Muri Zimbabwe ndadzoka manje I'm back kunge musana tetamboswera titese tichiona kuti zvinhu zvakamira sei, but now ngatitionesane nyaya iri paground, nyaya iri kupisa, nyaya iri kunetsa. President Mnangagwa begins annual vacation. Nyaya iripo ndeyekuti vamboenda kunozorora, ndo nyaya tiri kunzwa, but inangu ameno pamwe ndini ndega ndiri kufungidzira kuti pamwe murume uyu aenda kunozororera mahara, but I will show you something, I will prove you kuti maybe it's just that gore tinenge rangoperawo kungofambawo kumazuva, but ndangosangana nezitsamba pana parakanzi His Excellency the President Dr. E.D. Mnangagwa has started his month-long annual vacation from today, the 23rd of December 2025. He plans to spend his vacation in the country. Vice President Kempo Mohad will start in for the presidential from 23 to 31 December 2025. Thereafter, Vice President Chiwenga will act from 1 to 13 January 2026. Vice President Mohad will resume acting responsibilities from 14 January until His Excellency the President is back at work in the early part of February 2026. Saka vamnangagwa vamboenda kunozorora, ndo patati kutaura kuti chazororerwa manje apa ndo chatoda tionesane, because there is something that I want to show you. Basa rimwe zhinji ratanga tiri kutarisira kuti vanofana kunge abata murume uyu, but I don't know kuti havasi kurionawo here, ende nzvimbo idzi maziso avo havasi kusvikawo here ikoko, kana kuti netimu yavo yese haisi kunzwisisawo here something like this. But for now ndo situation iripo paground, ndo zvinhu zviri kuitika. Ndisanda kuratidzai something that I want to prove you kuti vari kugononge vari kuzororera mahara according to my understanding. Da kuti muone panapa nyaya iri panapa kuti vanhu vese vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastart permits. Mazuva ano zviri easy. Pane kambani inonzi Education Research, yes, ndati Education Research, yes, ndo inotungamirirwa nana mukoma Owen. Vanokwanisa kuregistera kambani vokuvhurira FNB business account uri muSouth Africa usina work permit kana start permit, but unofanira kunge une passport iri valid, zvinhu zvako zvoita se zvotofamba. So no work permit, no problem. Education Research is the solution. They are reliable and affordable. Advantage yekushanda navo ndeyekuti you don't need to travel kuenda kwavari kuma offices avo, no, vanokuitira vari kwavari ikoko, iwo uri kwauri ikoko, wakutoitawo zvinhu zviri kuitwa nevamwe patoners, wakutojumawo matenda nezvinhu zvakasiyana siyana zviri kuitisa vana vevamwe mari patoners. Akuti muchiona kavidhio aka mundiudze kuti vaMnangagwa havana kuendera kulive mahara apo, because inini zvangu according to my understanding you can't rest uchiona zvinhu zvakadai so izvi zvichiitika munyika yekwako. You can't rest uchiona zvinhu zvakadai so izvi, vanhu vachiimba vachidedzera vachikusimbisa kuti 2013 tirambai muripo, kuti tirambe tichipusha mota like this, kuti mota dzedu dzirambe dzichinyura zvinhu zvira. Guys, hatichatotaure zvimwe zvakawanda zvekuti vanhu mabasa havasi, iyo hatichataure yekuzvipatara hatichatombotariseko, because chashandwa chacho so far chekuti tinganongedzera kuti he deserve, because ndikuona kuti vazhinji varakasha varitaura kuti yes, well deserved, he must go for a leave, yes, akashanda. Isusu we don't understand, vakashanda kupi, vakashanda zvipi, vakashanda vakashandei, vakashanda zvakawanda zvokuti tinogona kutaura. Ndiudzei zvamuri kufunga mucomment section kana mapedza kuona kaclip aka kuti zvakamira sei. Mama